Mama V vari kupomerwa mhosva yekukopa skiti remumwe comedian futi. Ngatitaurei nezvazvo. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzaona. Comedian wemuZimbabwe Admire Mushambi, uyo ane mukurumbira nezita rekuti Mama V, ari kudhonzerwa pamadandemutande achipomerwa mhosva yekuba pamwe nekuisa zvakare skiti asina mvumo. The original content, kana muchishanya, belongs to fellow comedian Wilson Masakadze, also known as Maveri Veri. Zvinonzi Mama V vakachinja skit title ndokuritumidza zita rekuti dambudziko haribude mumusoro, ndokuisa pamapeji avo ose. Mafanzi nevadikani vekomedhi vatora mativi vachimutsa gakava rinopisa pamhepo. Kukakavadzana uku kwakonzera kushushikana kukuru pamusoro peoriginality neruremekedzo pakati pemazim creatives. Vatsigiri vamaveri veri vanoti hazvina kunaka kuti mumwe munhu akudze zita rake kubva pakushanda nesimba kweimwe artist. Zvisinei, Mama V havasati vapindura zvizere kumhosva yavari kupomerwa iyi. I just hope Mama V vachangokumbira ruregerero kuti vasasvitsane kumatare edzimhosva. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu nezvenyaya iyi.